Madokachere mabuzha tauya nadzo nadzo zuwa rechiguminoina mumwedzi uno waChiwabvu. Ipapa tiri kutanda nonyaya iri kurwadza kuno vanhu vanosvika 80 wagosungiwa pakanzina geza ngatiendei koratidzira tiite shutdown kupera kwemwedzi wakurume wazopuwa bhero mhanduwe $100 okuAmerica pamunhu mubodzi. Nyaya yacho ichigere kutanda. Regai tione kuti zvichasvika papi, zvinenge zviperera papi, zvinenge zvitekaira sei. Tinenge tichindokunyepai ipapa tikaringapo kare nyasi nyaya yaBlessed Muhlanga pokare ino kambani yaanoseenzerayo Heart and Soul TV iri kunzi yakaita matsepwede panyika yagoramba kutanda nyasi nokutoti wanochuchisa wanga waribe kunhadzira zvisvinu kwaiwasaya kuti wobatanidza sei kutongiwa nyaya kwaBlessed pokare nokutongiwa nyaya kwokambani yaanoseenzera kusaya kuti chii chakamboitika kuti mumborekete kuti wanofanira kunge wari pabodzi. Unoona kuti idi zvakaita kunyangariwa. Tanyepiwa makwai okuti kwai kuno mubvana nemakore 12 akapambiwa kubiwa chaiko kubva pachipataracho paGomo muHarare. Pakanyangariwa kuno wakamutorawo kwai vagoti tipei madhora zviuru 2 zvomari yekuAmerica kuti timuburitse. Mandiwe pakaita kuoma chaiko. Unobva wasaya kuti kohokona zviri kuita kudande wakomana nekutoti muitiro wacho musvinuba uyu. Asi regai tigoramba takaringa kuti mapurisa nezvaachaita chere kana kuti vanondosiya zvakadato. Tinenge tichindokureketerai mandiwe kuti zvakamira sinopapi. Tiri kumatareko pokare kwai kuno vakadzi vanosvika 5 wagobatiwa nomhosva yekuita zvokutengesa miri yavo zvisingabvumiwe pamutemo. Ipapa kwai wagonyepera kuti aiwa uyai ino tikupfonyei miri masaji pachirungu kuno wachinyepera kuti tiri kupfonya vanhu miri iwe wari kutotengesa miri. Pakaita kunyangariwa ndipo unoona kutoti idi paribe chisvinu kuno regai tione kuti zvinopera nopapi. Wapona kuti waribe uzopuwa hawo nguva yekugara mujeri wanonzi munhu bhadhara madhora $30 okuAmerica uburitsiwe. Idi hwii. Asi regai tirambe tichiona kuti zvinosvika nokupi. Vanhu 5 vakaurayiwa nozuro kumugwagwa woKanyembamvurwi kwai waribe kuzikana kuti mbanani kureketa kuno. Mapurisa atareketa kuti vanhuwo mbanani kwai vari kutsvaka hama dzavo kuti wanyepe kuti ndizvo zvakaitika wasati waburitsa mazita. Pavanhu 17 wakaendesiwa kuchipatara wese wachiriko paribe azotekairawo kuenda kunyika dzimu. Tikuramba tichindotenda Yawe yekuchengetedza vanhu kwakanaka kudandi. Mutsaona imomo kwai kune mapurisa paGwerupa achaiwa nochitima mhanduwe mumotika mavo. Watopona kuti paribe apfa nokuti zvazvanyangaritsa wakwamurwa nochitima mhanduwe kukuyiwa chaiko nokuti waribe kumira panosangana njanji nomugwagwa. Imi wanoziva bachere kuti munofanira kumira panochaiwa njanji nomugwagwa. Kareko kwagonzi munhu ukasangana nochitima ukapona iwewe uchindobva ipapo urubva wakandiwa mujere kuno heno kuti iwa wachaitiwa sei. Regai zvedu tirambe takazozviringa kuti zvinenge zvichienda nokupi chaiko. Tinenge tichikunyepai. Kwagoburika vhidhiyo yomumwe mubvana nemakore 23 23 pachirungu. Ma2K anetsa mhanduwe ari kuita kwai ari kuita ndiye kutsvakira wanhu wechikadzi kuvatsvakira varume kuti wabhadhariwe mari. Idi zvakaita kunyangariwa. Wamwe wacho kwai aritotsvaka wapwere chaiwo wachiri waduku zvingabvumiwe pamutemo kuti wabhadharwe mari wachirara nevanhu. Idi nayawe regai tione kuti mapurisa achaita sei nonhau yacho nokutoti kana chiri chokwadi ichochi panenge paribe chisvinu. Tinenge tichikunyepai hedu kana pano zvimwe zvinenge zvaburika. Bazi rehurumende yedu rinoringana zvokuomesera vanhu upenyu kuita kutinya kusunga mabhaudhi
ipapa nyasi razoburitsa pachena wakomana kuti waribeka na basa nevanhu, wakaburitsa kamutemo kochimbi-chimbi ko50 kogore rino SI 50 of 2025 pachirungu kari kukwidza mari iyo mutero wepeturu nodhiziri nozvikamo 20 kubva muzana wakomana 28% pachirungu. Kwairi kunzi fuel reserve levy yokuti kwaitira kuti mukabhadhara mari yakawanda tokwanisa kutenga imwe peturu nodhiziri zvinogara zvakachengetewa kuti tirambe takamira kuitira kuti tireke kugoramba tichizoshaya kana pakazoita zvimwe zvinoitika. Mandiwe idi tiri bezororo kuita homudzanga chaiwo, kurumiwa nokupisiwa nokukwetusvetiwa pokare pabodzipo ipapo. Idi hwi rekai tione kuti zvinopetera papi izvozvi. Asi wakuru wehurumendewa dai waitatu zvinhu idi, dai waitatu zvinhu zvakadando. Warimi wakaendesa koroni nochibage weno zvimwe gore rapfuura kuGMB wati wabhadha wabamaridzawo dzese. Ndipo unotoona kuti wakuru wehurumende waribe basa nesu. Asi iyo kuti wape ana maisani inosaika ba, wape wabiyawo kana kutenga dzimotika inosaika ba. Asi iyo yekubhadhara warimi wari kuita kuti mboyeke chokudya munyika, aiwa iyo iripo ba. Idi hwi unobva wanatsa kuona kutoti tiri tega, kita kari kega chaiko nyika yese inenge indori kari kega. Iyo wakuru wachiita hawo zvawo wega ni zvakaita kunyangaritsa chaizvo. Wamunangarwa kwai kuBelarus koko wagoringa makambani achinyorerana madhiri wakomana wekuZimbabwe wakaita saiwana Janifani Muswere pokare nana Mutui. Rekai tione kuti zvinosvika papi. Asi wachibva wazonzi kwai wabvumira dhiri rekuti parire nyatwa iwakiwe patsva nokunadzirisiwa noyo makambani ekuBelarus. Ticharamba hedu takaringa kuti zvinenge zvipinza mari izvozvi nekutoti panogona kujuja nyika ipapa. Mandiwe kuita kujuja chaiko kunge munhu ari kujuja ropa. Rekai tione kuti zvinosvika papi, nokuti munondoziva kapanoisiwa chanja chopfene nguva zhinji kaiti goramba tikunyepa iyi. Kwai kambani yekokeshi yagotanda pakare kuti tada kuti vanhu vachikone kutumira mari kubva kune dzimwe nyika vachiunza imo munyika yeZimbabwe. International money transfers pachirungu. Wasimudzira wakambozviita wakazvirekera nokuti izvezvo wafungei. Kaiti kuona kuti wachatanda wachida kutumira mari. Ende chinotohwadza kutoti kana wakada kuita zvavo zvokuda kuti tiise mari meikokeshi kuti Muturi atore pokare, aiwa tozvisiya. Tikandoona basi wari kuita izvo zvokuti mari uchindonzi kudai wobva wanzi mari muekokeshi, tinozvidaba izvozvo. Ngetoda musvo watiri kundoendesa nana mukuru nowamwe ivavo. Rekai tione kuti vanenge vachizviita sei. Toringadzirikitika pasi rese, toringadzirikitika dzomutambo ipapa. Wakomanawo Dynamos kwai kuisa wagoisa chaminuka kuita ndiye aite murairidzi mukuru ipapo. Wavhundutsa vamwe, kukanakidza vamwe, kukasekesa vamwe wozvikwata zvisiri zvoDynamos. Wari kundoti rekerai zvakadando. Kana asiriye munhu anokona kuita kuti chikwata chichiite tusvinu, siya so chairo rikava zita ronzvimbo inonhadziwa zvino. Rikaitione ipapo kuti zvinoenda nopapi. Ukuwo wabva nawo kwedu wanga wari kutamba bhora nyasi. Wabva nawo wari pasi pemakore 20 watamba noHwanda wakajiwa zvokuti wari kuenda kumutambo wepasi rese wegore rinouya wajiwa tiri kukabodzi. Wabva nawo wari pasi pemakore 14 under 17 pachirungu. Mandiwe wanga wari kuita kubvarura, kuumburudza, kusukurudza nokuita aiwa wanobanha chikumba zvisvinu. Wagoedza magobhora 12 Lesotho ikagoedza 2 basi. Aiwa tikuti makorokoto ipapa. Aiwa tinochiringadzo pasi rese zvikatekaira. Kusouth Africa ndimo tiri kunyanya kugarira. Cyril Ramaphosa agototi aiwa mbwende dzakatidza idzo siyanai nadzo dzakaenda kuAmerica dzichienda kotamba nohurumende yaTrump. Rekai tione ipapa kuti vanenge vachiperera papi, vachiita sei. Tinenge takaringa tichikunyepai. Uko muSouth Africa motika dzinosvika
dzorudzi ndudzi dzinosvika 10, ana Mercedes, Audi, GP wakawanda kudanidziwa mhando yekuti kwai ngadzibenhuke dzinhadziriwe nokuti dzinokona kundovhiringa vanhu dzikauraya vanhu. Rekai tigoona kuti zvichasvika papi izvozvi. Ipapa EFF iri kuita kung'ara mhanduwe, kuita sokapunungira, kuhadza chaiko, kusvota chaiko ndiko vari kuita. Wari kuramba wachisimudza musoro nonyaya yevanhu wakaisiwa kuti wapinde mumapoka anotonga anonzi masita. Maseta iwaya kwai vanhu vanosvika 12 paseta ibodzi, asi vanhu wawa wachibva waisiwa, kukaisiwa nomwana waGwede Mantashe nevamwe vakuruwo hurumende. Rekai tione mhanduwe kuti zvichapera muchechere izvi kana kuti zvinenge zvichienda nokupi. Tinenge tikunyepai zvedu kuti zvinenge zvichienda nopapi. Qatar kwai yagotonzi yaita tuzvinu kuti yati kuAmerica tiri kuda kuti titenge ndege dzorudzi rweBoeing dzinosvika mari mabhiriyoni 200 chaiwo, $200 billion. Aiwa ari kuti makorokoto waTrump wanenge wari kuita tuzvinu. Ngatirambe takaringa kuti zvinoenda nopapi. Ukuwo mutungamiri wenyika yeUruguay ainzi Pepe kwai atisiya nemakore 89 pachirungu. Ndiye munhu mubodzi pasi rese ari kunzi ndiye mutungamiri wenyika anga ari muromborombo, aribe kana chibodzi chaagoba, akandoitira kuita kuti nyika yache iite tuzvinhu, apedza akaenda hache kozvigarira achidya mari yache, aribe kana chimwe chaari kuita. Tikuti makorokoto dai zvaramba zvichiendera mberi zvevanhu vakaita saiwawa. Mumwe MP wokuUK anonzi Patrick Spencer kwai agonzi ari kuda kutoendesiwa kudare ipapa kunzi akaita zvisizvo kuwadzimai wairi wakasiyana mugore ra2023. Rekai tione kuti zvichaperera papi izvo. Tinoramba takandoisa dziso ipapo, tinenge tichikunyepai kuti mumatare imomo kwai nyaya yePDD yatanda kubuditsiwa mhanduwe. Zviri kuburika ikweyo ka, aiwa zvinoreketeka ba, zvinokunda ngoma kurira. Ipapa rekai tigoona kuti nyaya iyi achaibuda chere kana kuti ndokugwa munaye kwaanondoita. Tinenge tichizokunyepai kuti zvinenge zvitekera sei, kana wari kutetekera nyaya yacho wachizopa mutongo wawo wapedza. Tiri ipapo mabuja kwanyasi. Rekai tigumire pano. Ndini wenyu Mhanduwe Onhau.